Ndamira pamberi pedare mambo mutatu. Ndamira pamberi pedare mambo mutatu. Zvese zvando zvichokwadi. Zvese zvanchata zvechichokwadi. Ndikanyamba chabatwa nemhosva. Ndikanyamba chabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro ichangamiri. Ini ndinonzi Alice Nyambai. Ndauyawo pamberi pedare renyu. Mundibatsirewo nyaya iri pakati pemusha wedu nen'anga inonzi Story. Maiwa muna February musi wa12 pandakareceiva nharembozha ichibva kumusha wedu mukuru kunova kuNyatata mubhuku raZimbiti. Patakaudzwa mashoko akabva kuna baba Story vachiti pana baba wangu anonzi Ruben kana kuti Give More vakatora mushonga kumba kwavo unova mushonga wehupfumi. Saka zvadaro isu sevana takaenda kumba tikaunganidzana semhuri tikasimuka tikaenda kumusha kwaStory kuti tinonzwisisa nyaya yatakanga taudzwa. Takasvika mumusha maStory, tasvika tikawapira nyaya yedu yatakanga tafambira. Ivo wakatibvunza wakati, imimi nyaya yamuri kutaura iyi muri kundipfuma here kana kuti zvakamira sei? Tikati aiwa, pane audio yamakarekodwa muri kumusha wedu mukuru yamaitaura kuti makapa baba wedu mushonga. Saka ndiyo nyaya yataurira pano. Baba Story vakaramba vakati handizviziva mapuwa. Tikati aiwa baba, isusu chataurira pano tiri kuda chokwadi. Isu sevana vana baba vanorara vasipo, mangwana zvinozotitambudza. Ndosaka tasimuka kuya mumusha wenyu tiri kuda chokwadi. Vakati zvakanaka, bvisai mari yemutete ndikwanise kuti ndidini ndimbonokumbira vanasekuru. Takabvisa mari yemutete, wakabuda panze wakaenda kune imwe imba yavaienda kunotaura nanasekuru wavo. Wakadzoka wakati vanasekuru varamba. Tikati zvino nhai baba, ko toita sei? Imimi ndimi makatanga nyaya yenyu. Saka isusu chatiri kuda, tiri kungoda chokwadi. Kana makatorwa mushonga wenyu mubhadharo kuti musha wedu uchene, nekuti mangwana zvinozotitambudza. Zvechokwadi baba Story wakaramba. Wakati bvisai futi mari yedare mutete ndiende futi kunokumbira kuna nasekuru. Takabvisa futi mari vakaenda kurumu kuya kwavaienda. Ndobva wazodzoka wakati vanasekuru wati pakati penyu pane munhu akauya pano akatora mushonga wangu. Mushonga uyu waive wehupfumi, uyezve futi munhu uyu anondichengeta mwedzi wega wega, anonditumira grocery, anonditumira airtime. Saka inini chitendero changu ndiri musatanisi. Saka hatitenderwi kuti tifumurane pachitendero chedu nekuti munhu wangu achiri kuda mushonga wangu. Tikati aiwa, ndini ndakapindura ndikati kwete baba, wonai baba, uyu munhu wenyu akatora mushonga, but imimi nhasi mataura muri kumusha wedu mukuru muchiti uyu munhu akatora mushonga kumba kwenyu, zvichireva kuti haana kubhadhara, handiti? Saka imimi kutaura kwenyu zviri kutaura kuti muri kurwadziwawo nekusabhadharwa kwamakaita. Saka ini ndiri kuda chokwadi kuti mukwanise kuti mubhadhara. Baba Story wakaramba kuti unongedzera munhu wedu kuti ndiani akanga atora mushonga. Kusvika tikanyengetedzana naye akaramba. Ndobva azoti imimi chiendai kumba, inini ndichazoya kumba kwenyu paweekend tozokuudzai. Tikati no baba Story, weekend kuri, wamwe tiri kumabasa. Saka dai zvaibvira mangotiitirawo chimbi zvanzi alright, kuswera mangwana ndinouya. But zvakanaka. Takasimuka tikadzokera kumba. Tadzokera kumba, zuva rawakanga wataura rakakwana. Wakatuma vana, ivo havana kuuya. Watuma vana vavo vakasvika ndobva waunganidza vanhu pamba. Waunganidza vanhu pamba,
zvikanzi isusu tauya nhau yedu yakamira yakadai. Akatora mushonga ndiJulius, kureva baba wangu inini, asiri wekutanga waakanga ambotaura. Saka ati ndiJulius, Julius akaramba akati inini Stola ndinombosvika pamba pako, handina kana kumbobata mushonga, handinambotora mushonga wako. Wakapikisana, ini ndandisati ndasvika, ndakasvika ndokupirwa nyaya. Zvikanzi nyaya wana Stola wauya wari kuti Julius ndiye akatora mushonga. Ndikati zvikanzi ndikati zvakanaka. Ndakabvunza ndikati pamusoro iyi besides Julius pane here umwe munhu akambotora mushonga wenyu mumusha muno? Zvikanzi kwete ndiJulius. Ndikati zvikanzi ndikati warume, inini ndinoda chokwadi ende inini ndinofira chokwadi. Mukatamba nesu panapa zvinhu hazvimiri zvakanaka, nekuti nhasi muri kuti Julius zuro nedzwana maiti baba wenyu akati Ruben akatora mushonga wangu. Saka chimbondiudza kuti zviri kufamba sei? Ndobva abvunza naJulius, zvikanzi ndakatora kupi mushonga? Zvikanzi kwanzungu ndamenya kunova kunyarumvurwe. Kanzi zvakanaka. Saka inini ndakabvunza varume wana waStory, ndikati warume, inini ndine mubvunzo, nekuti inini ndinoda zvinhu zvakajeka. Chimbondiudzai kuti imimi nhasi ndakubvunzai kuti akambotora umwe mushonga mumusha muno kunze kwaJulius ndiani? Mukati hapana ndiJulius. But isusu tauya kumba kwenyu, baba wenyu akati akapa munhu akauya, munhu akatora mushonga wangu, akatora mumusha munhu, akauya pamba pano akatora mushonga wehupfumi, uye zvanonditumira grocery every month. Andidi, saka handisi kuziva kuti nyaya yenyu iri kumbofamba sei. Wakatarisana warume watarisana kudaro. Ndakaita hasha, ndikabuda panze, ndikati warume, kana muchibira wanhu handidika ibai zvakajeka, nekuti nhasi dai isusu tiri mapenzi panapa takutotanga kutorovana tega tega, kuti panapa pane dhiri raitwa, asina ndirovani nehama yangu, ndinonangana newe mutorwa uya pakati pedu. Ndakabuda panze ndikatora mupini ndikapinda mumba. Ndapinda mumba ndakaisa mupini wangu, ndikati warume, chinitaurai chokwadi, ndoda kuti ndizive kuti chii, ndiani akatora mushonga mumusha muno? Kana ari Julius uyu, ndoda kuti mubudise chokwadi. Zvikanzi kana uine nharo, bata bakatwa rangu riri apa. Zvechokwadi ndakafamba, ndikasvika ndikabata bakatwa, ndikarivhura, ndikarivhara. Ndikati kana Julius akatora mushonga, chiuraya inini. Handiti, nekuti imimi nhau yenyu ndaona kuti muri kudini? Muri kutamba nesu. Zvadaro ndakavadzosera banga ravo, ndakarivhara ndikavadzosera. Ndavadzosera ndobva ndabuda panze. Ndikati warume, panapa hatisi kuita zvinhu zvekutamba, tiri kuda chokwadi. Ndobva ndati munin'ina wangu uyu, ndikati player audio yekumusha mukuru Stola achitaura. Wakomana wana waStola wakauya wakateerera audio iya. Wachiteerera audio iya, wachingopedza kuteerera audio wakabva watiza pamba. Watiza wachibva waenda. Isusu takasara. Tasara kudaro. Baba munini wangu wakatanga kurwara. Warwara mumashure umu. Ndakanga nditoriwo kuchechiwo, ndakangosimudzwawo. Ndikatoprofitwa nezva baba munini wavo, maererano nenhau dzemumusha dzanga dzakatobatwa newakuru kumashure. Zvikanzi uyu murume uyu pamberi apo taona arwara, asi akasagadzirisa machira inawo achamuuraya. Saka inini ndakanomudza baba munini. Baba munini wakati, alright mwanangu, ndichadini? Ndichazvigadzirisa. Saka zvadaro
Baba munini warwara, takazama kuti tiwarapise. Ndobva pazoita murume anonzi Mutondora anobva kuNyamata. Akanoti kuna tete wangu, uyai nemunhu ari kurwara kunoko, nekuti munhu ari kumurwarisa ndistori. Saka uyai naye kumba kwangu, ini ndandisipo. Zvechokwadi wakamutakura wakaenda naye kumba kwake, kwaagent yastori. Waenda naye, stori akasimudza iyo Mutondora akasimudza motorbike. Ndobva aenda nababa munini mumba kumusha kwastori. Wasvika ikoko, wakanogara mazuva wariko. Ini ndakabvunza ndikati, ko mundara maenderei nawo? Zvikanzi tida kuti stori asunungure chi munhu uyu. Ndikati zvikanzi ndikati aiwa mundara ngawadzoke kumba. Tidini? Tione kuti tingaite sei kuti munhu arapwe. Ndofunga wakazama kukumbira kuna stori, iye achitaura kuti ndini ndiri kumurwarisa nekuti hama yenyu yakatora mushonga wangu haisida kundibhadhara. Zvadaro baba munini wakagara pamba pastori paya wachimbozama kuda kuti atize waende kumba kwawo, waingobatwa wachidzoserwa. Zvadaro wakazotorwa wakaenda kumba kwawo kuNyamaropa. Waenda kumba kwawo, baba stori wakazoti uyai nemari ndikwanise kubvisa mhepo yangu iri kurwarisa hama yenyu iyi, nekuti haisiriyo yakatora mushonga wangu, ndiendese kune akatora. Mainini wangu anova mudzimai wababa munini nababa munini gotwe mubaba nababa wakasimuka, wakaenda kumba kwastori, nekuti wakanga wanzi waine $50 nehembe kuti wastori wakwanise kubvisa mhepo yanga iri pamurwere uyu kuti vaendese kuna akatora mushonga. Waenda nezvinhu zviya wakasvika wakawapa. Wawapa hapana kupera mazuva, baba munini ndobva watisiya kudaro. Inini ndakanobvunza hama ndikati, imawakomanani iyi nyaya muri kuiona sei? Wastori wari kuti uyai nemari nehembe ndikwanise kubvisa mhepo iri pamunhu pamurwere wenyu, ndiendese kune akatora mushonga kuti hama yenyu ipone. Maendesa mari, but nhasi onai munhu afa. Zvakatinetsa. Saka tiripo kudaro, ndo patakazongonzwa kuti paYouTube pari kutendera video riripo wastori wachitaura kuti ndo wakakwanisa kuuraya baba munini wangu. Ndakutopedza. Pakatendera video wastori wachiti ndo wakauraya mushonga wawo, ndo wakakwanisa kuuraya baba munini wangu. Ndikati ko naisi wastori wari kuti ndo wakauraya baba munini wangu, ko zviri kufamba sei? Yeti iwo wakati uyai nemari ndikwanise kubvisa mhepo yangu iri pamunhu uyu, nhasi wakufamba wachiti ndini ndakauraya. Handiti nekuti hama yedu iri kuramba kubhadhara mushonga wavo. Handiti saka zvadaro zvakatinetsa kusvika tambogara pasi semhuri tikaonesana. Nyaya ikamboenda kwa changamire wedu waJongwe, wastori wakadaidzwa wakaramba kuenda. Kusvika ini ndazoti maybe wari kudherera uku, ngatichiendei kunani? Kuna Changamire Mutasa, wakwanise kutibatsira nhau yedu pamwe tingabatsirikana. Tofunga ndo mamire akaita nyaya yangu. Okay. Damira pamberi pedera mambo Mutasa. Damira pamberi pedera mambo Mutasa. Zvese zvechokwadi. Zvese ndezvechokwadi. Ndikaipa chibatwa nemhosva. Ndikaipa nobatwa nemhosva. Mwari arimbatsirwa. Pamusoro imambo Mutasa ndini Mathias Story. Chiremba ndogara kuRuwangwe. Panhau iri kutaurwa naana Nyambayo. Ndiri kushamisika nekuuya mudare nhasi. Iwo ana Nyambayo waine hurukuro yekuti Story itsotsi imbavha aruda kutibira. Chowari kundishupira chii?
akambondidaidzazve kwamambo Saruchera kundofonerwa basi pafoni kuti ngauye kuno pasina zvinonga ndiri kuziyaba nhasi ndechosungwa muno saka ndoda kuti mambo munyatsondijekeserawo chandasungirwa mudare muno newekwanyambayo kuti chii ini ndiri n'anga inorapa inoita zvemashawi inoita zvechiwano ndinoshandisa zvitokoroshi nemidzimu mudzimu ndiwo unonditungamirira pazvese zvinonga zvichitaurwa inini zvandiri pano izvi handina chanokwanisa kuita ba chechipiri futi anotsanangura zvese kuti ngana une mushonga wangu ngana wakadai midzimu wangu unonga wabuda kwete inini kuti nditongeswe padare kuti unofanira kunga uchitaura ba ana nyambayo akauya kumba ndikaatambira zvakanaka ndikaati endai nefondya ina ana angu kumba mudzimu ubude unongedze wega akasvika kumba kwawoshuwa mudzimu wangu uri kuzi ukabuda ukanongedza kuti ndingana wakarwisa munhu uya kuti handizvo waine chokwadi chekuti kunyepa saka ndikutadza kuziva kuti nhasi handine masoka akawanda machangamire kuti nditaure naana nyambayo ana nyambayo inini midzimu yangu iri kunditaura kuti anhu atatu akaromba mushonga wana akafa kwasara airi ndaakuzvitaura pamberi pamambo anhu iwawo ngauye nemuti wangu wandipe handina mutemo ndinozoti ndinokangaidze mutemo wezvitokoroshi zvangu nekuda kwokuti wanangana akadzidza maningi achandimunyikidzaba ini ndinoteedza mutemo ndoita zvezvitokoroshi ndoita zvezvidhoma ende ndinobuda pachena handihwandi kana makauya kotora mushonga wangu uyai mundipe tisunungurane moti hatikupi mushonga wako hamunditsananguriri kuti munawo iwewe n'anga wacho wakatipa ndiwe chitishopera kuti akatora wacho ndiani ina handizvikwanisi vandoda kubuda pachokwadi ndinoteedze mutemo wezviro zvangu ndikupembera pamberi pamambo maita henyu mambo ndauya nekuona samanisi renyu richiuya dai risiri samanisi ndisaiuya ndokuti handizii mhosva yandakatadzirana nenyambayo ini ndiri n'anga wouya wega pamba pangu ndokupa dumwa rangu wondoseenzesa wonditongesa zvefuti kundiunze kudare kana uri mutemo wenyu mambo motienzanisawo nhasi inini handiuzii ana nyambayo anhu atatu akaromba haasati andibhadhara ba ndiro idi wani akafa wekufayo ndine humbo kumuhitinisira ndokuti anonga afa kuperawo kwenguva yangu inotaurwa nezvidhoma zvangu akangotaura kuti wekwanyambayo uya akafa mushonga wakudikanwa ndinoenda netsoka dzangu mumushama nyambayo gogogoi ngana wakashaika uya akatore muti wangu yechidai ndomuhwitinisira nekuti unonga akafa awa penyu awa handiahwitinisiri ba ngaatokumbire mambo mutasanasi apiwe n'anga dzinaanongedzera kuti uyu ndiye akatora ina handinongedziba ndekuti wane shoko rekuti sitore uri kubira anhu unofamba echinyepa kuti ngana wakatora hino ini ndakagara kumba kwangu ndiwe uchauya pamba pangu uchitora mushonga ndiwe uchauya uchindipa uchindidzorera kana usikadi ina handitedzi kuteedza mutemo wangu ba ndatopedza mambo ndinotenda kuti mino chekunditongesa iditongesa henyu ndiri pano Saruchera wacho baba wanonyipo ndakawafonera ndakatoendesera mapurisa amwe nemasane samoni asa nawapa samoni wakatambira samoni rangu after 2 weeks ndakutsvaga kuti wache kudaro ndakawafonera ndiri padare awa nyambayo waunganawo so adzini handiwiko ananguva yacho bana baba saka vakudeba kuti ndakawafonera vanonyipa ndakapa mapurisa akaenda kuti samoni nesamoni maita basi vanonyipa baba ndakawafonera iwe handiwo pane nyaya hombe nyaya pairi chaipo yes panokwanisa pakaita issue yecommunication pakakwanisa pakaita issue yekushorana nekuita sei but handiwo pane nyaya chaipo nyaya according to this paper ndekupumana because ari kuti ndakapumwa inyambayo family so chandada kuziva ndechekuti according kuna story ari kuti vanhu vandakapa mushonga mufamily menyu wana nyambayo watatu wana akafa kwasara 2 saka chandada kuziva inini ndechekuti pakati penyu because mati nyambayo family mukati nyambayo family it means it's inclusive of even vanhu vacho vamwe vacho vairi vari pakati penyu wane mishonga yavo newasina mishonga and saka chiripo chekutanga chatoda kuti tizive ndechekuti pakati penyu murumbozivana here kuti wakaromba wacho neasina ndiani kwete changamira hatisi kuziva nekuti baba wakatanga kunongedza baba munini wangu ende audio yacho iripo
wachitaura wari mumusha wedu mukuru. Wakatanga unongedza aka. Ndobva wazotuma vana wavo mumusha medu. Watuma vana wavo mumusha medu. Vana wavo vauya vakanoti Julius. Avo vakagara pa. Ndobva ndabvunza inini, besides Julius, pane umwe here munhu akadini akatora mushonga? Sorry. Mati akatuma wana wake. Meaning kuti handi. Saka pakanongedzwa kechipiri hasi. Tuira. Pakanongedzwa kechipiri hasi richi? Nasiri. Wana wani? Wake. Wana wacho unobudirwa here? Handizivi. Imi pamakawagashira muti murugashira wanani? Because kana makashira makakwanisa kuwagashira mumusha menyimi handiti that's an element yetrust handiti makatrasta chii chakazokonzera kuti mubva mawabvumidzwa zvapinde mumusha menyu wakuunganidzei asiri story iwo wakati wobva anongedza wakati tatumwa nababa ndozvakataura because izvezvo nyaya pairi is not nyamba yefamily versus wana wastory. Is issue iri kuti nyamba yefamily versus ani story. Story uyu ndiye uyu and wamwana story including mwana wake wakauya kwavari havasiye and zvakafanira kuti munhu akauya umira mukoti muno muti wakabayira kuti ndakaba wakabireyo ndakatumwa ndiJohn. John haana musva because John haana kuba akaba ndiani ndiwe akaba chinhu ndiani ndiwe saka zvokuti watumwa ndiani hazvina basa because wakutumwa haana kuba asi aba ndiani ndiwe handizvo. Saka isusu tiri kuti wakanongedzwa nevana wastori handi wastori. Chechipiri tiri kuti story wati inini kana ndichiita basa rangu ndinotaurirwa ndimbuya nasekuru wakandipa zvidhoma nezvese zvandoshandisa. So zvibva zvataura kuti wana wakauya wastori wanga wasina kubudirwa ndimbuya nasekuru. Wanga wakabudirwa here? vapa $45 hatizivi kuti wakabudirwa here. Wana wakatumwa ndistori wanga wakabudirwa here? Hatiziva wakati simudzimai kuya kwakaitwa kumana kuenda kwatakaita kwastori wakasvika anobva wata zvavo zvaidaidzira mudzima wakasvika zveshuwari watamusori changamizita munonziponya zveshuwa wasoro wakaenda mumba kwaka ndichatumidzira wana wangu wazouye kunongedza kuti akatora mushonga muchamangu ndiani unga takachema chema ndobva wamusechina ndobva wasvika kumana kwaitoda $200 kuti tange dare taapari pamari ati tunga takarisa $45 ndobva wadaidza mhirwa waita zvawakaita wadaidza mudzima wobva wabuda ipape wakabuda wana wastori inganga futi apa richaziva chama aiwa amutaudza nice story baba wana wambona kudiwa futi iri mudzima wako kwete nganga ndini ende ndakuwatuma kwabudirwa ndakati ndaimoise fodya seri kwemba mukumbira wana nyambayo kuti mudzimu wangu wemushonga wauri kuramba kuunza uri kumusha kwawo ubate munhu wekwanyambayo uwatsanangurire chokwadi ndekuti hung'anga hauiti zvokuita kupirirwa apa pinda pachena apa zvine zvechiwano zvinoda mudzimu ndiri kuda mudzimu
utaure kuti ndini mushonga paradzai wepasitori ndakatorwa nanhingi ndiri muno mumusha ndiko kuti chiwanhu chedu chinyatse kuite zvakanaka kwete zvekoti ba hazviitwe zvekoti ba zvemudzimu handizvo zvino ana angu abudirwi bang'anga ndini ndine zvidhoma zviri mumba kana munhu ukauya kumba kwangu ndini ndinotaura nazvo handizvo zvendakavatuma ba iwo wakanga waripo ndichitaura nevanhu vangu kuti wauye ikoko ana nyamba iwacho wese wakanga waripo handisi rimwe dare rakanga rauitwa ikokoti sori wanga wadimbuka kuita kechipiri here Don't let my emotions take advantage of you. Pamwe pasho. And pamwe pasho, don't take things for granted. Mukatora zvinhu for granted, zvinokurasisai pamberi. Chokwadi chaichai chakudii? Chakubuda. Taisai nhasi chokwadi chakubuda. Kuti vana vakauya vastori apa, wakakuhirai mari wakakunyeperai. Matsotsi. Baba uri kutaura pamberi kuti hawabudirwi baba, hawana mudzimu, hawana chii. Matsotsi. Handii, mazona? So tikuti isusu zvakaitwa nematsotsi hazvinei nechii? Nastori baba. Nenyaya yenyu yamamuna ina baba. Hazvinei, although akavatuma wana, but wana wakanoita zvavasina kudii. Zvakafanana kuti mwana wamambo handiti. Obva asika pabhawa. Obva ati wakomana uri panapa azi namudhara nditengere doro. Handiti. Wanhu obva watenga chii? Doro. Asi ndini mudhara kuti handitomwi doro. Handiti. Munoti here mangwana mafamba kuti mambo wakatitumira wana wake kuti atitengere doro, atimutengere doro. Handiti. Tusano nyaya dzeun'anga idzi, nyaya idzi dziri traditional. Saka kana chiri traditional chine gwara rinoteedzwa. Handiti. Indivi nyama mushona munomu, tasvika mushona munomu, muno vanhu vakawanda varikubudirwa munomu. Warikubudirwa nechokwadi, warikubudirwa nemanyepo. Asi zvatoita kana munhu auya apa isusu. Handiti. Kumuvheta kuti unoti mudzimu here uyu kana kuti chii? Kakawanda muchitoona apa nditi munozoona kuti tiitora nemudzimu tora nemudzimu handiti gare uzwa munhu akuti inini but inini asi kuti wakaita sei wakabudirwa handiti ngona wobva tozoziva kuti hapana chii hapana chiripo handiti. Saka chii chiripo chekutanga chandaona chimwe chiri an African chamakaita handiti. Munhu akaenda kun'anga mukanzwa through hearsay kuti kun'anga kwaaenda wataurirwa zvakati, hamaapprochi n'anga iyoyo muchibvunza kuti tazwa kuti wapa uyu wataurira uyu kuti tiri kufa tese next week. Hakuna chivanhu chakadaro. Munoziva hakuna chivanhu chakadaro. Chivanhu zvomakatonzwa through hearsay kuti baba waenda pari kunoronga dhiri rakati handiti imi maifanira kuendawo makadai. Munovhara chii? Chamanzwa hearsay yamanzwa handiti. Not kuenda because taiseka uyu munhu akapiwa miti neuyu akabhadhara. Munhu wamakazwa kuti apiwa chii? Muti. Haana kupiwa muti chii? Mahara. Ende pachiwanhu kana uchipiwa muti, urupiwa muti uine mhiko. Handiti. Saka nyakupiwa haaputsi mhiko. Nyakupa haaputsi chii? Mhiko. Ndochii? Ndochiwanhu. N'anga inoisa kutoziva kuti baba itoripowo pamariro. Handiti. Asi itoziva kuti baba watiri kuchema panapa, mushonga wauraya baba uri panapa, ndini ndakapa John. Ende wana katogara side by side nani? Na John. Akuti komana ane matambudziko zvaoneka. Komana. Hey, Mwari wadaro ngei. Asi n'anga iyoyo
ndiyo yakapa munhu ari pasaidi pake chi mushonga wekuuraya munhu waita sei wari kutemwa. Asi n'anga iyo haipi yakataura kuti munhu auraya John ndiPeter watatakagara side by side parufu pacho, haitaura kuti imi muzozive kuti ndiPeter akauraya mukoma. Handiti munenge matoendawo kunenge n'anga iri different kubva kune n'anga yaita chii yaita izvo, because mukaenda kun'anga iyo yaita izvo hapana chinobuda, because anopinda mudefensive mode, because akabhadharwa ane mhiko yaakapa munhu akapiwa mhuko. Handizvo angamazwa kutaura kuti ndezvidhoma zvangu ndozvipa instruction, saka kana zvidhoma izvo zvapiwa instruction ka handiti hazvitochinji instruction iyoyo kusvika zvapiwa futi another instruction neakazvidii akazvitumwa. Handizvo but mimi mistake yomakaita mani ndiye kuda kuenda kushinja instruction zvidhoma zvamusina kutuma bengi. Atoona zvokuenda apoenda rizotaura kuti imimi the only way out yamaifanira kunga iripo kwamuri to save you and everyone yanga iri kuenda ku a different person asiri story, because story ka kwamakaenda komudini komunanga handiti anebva achizotofunga kuti chii kuti vanhu vari kundipumba. Handiti because amukona ndazwa muchitaura zuva rekutanga makataurwa zvimwe, zuva rechipiri makataurwa zvimwe, vana vakazouya vakataurwa zvimwe. Handiti but mafungiro angu nyanga iri kuti pamakambouzwa kuti baba ndo wane chii ndo wane mushonga. Handiti mamusikafanira kudzoka kuna story futi yakuudzai kuti baba ndo wane mushonga to prove kuti zveshe wane mushonga ere. Maifanira kuenda kune chii kune imwe n'anga now is family. Handiti yokutaurirai kuti murume akadiro akachena kana kuti zveshuwa zitori wakadini zitori wakarivesa baba wakambinga. Handizvo you cannot be your own judge. Akamuzarongo kuti story ndiye apa mushonga, ndiye anofanira kutaura futi kuti ndapani, ndiye unofanira kuombonora futi. Hakuna chivanhu chakadaro pakuhirana mari. Yes, taurembe gareba stop. Ini noti Veronica Nyambaya. Musi takadaidzwa muna February mutoro nemwana mufamily yese kwa Nyambaya anozviita. Takaenda takabva kumba kwedu na 3 o'clock kuti tibate time yatawa 7 o'clock tisangana na story. Shuwa takasvika chingoti svikei kuchiridzwa kahosha kuti muone kubuda mbama baba munini wangu. Zvikanzi mudzimu bva wabuda tagara kugara kotaita zvikanzi wabva wapedzana zvawanga wabvunzana nevamwewo zvawakatorana ndichazviziva kuti handifariri n'anga. Zvikanzi vanhu vekuruchera wauya ere nemudzimu uya anonzi paradzai mudzimu wacho kwai vanhu vekuruchera wauya ere tikati tiri pano. Zvikanzi ko Ruben ari tori mwana wamai vangu ere tikati haana kuuya ari kumba. Zvikanzi agarire chii nemudzimu ndotaibvunzana nawo kati hatiziva zvaadini zvaagarira handizvo. Zvikanzi agara nekuti akarumba kumba akatora zvinhu zvangu kunene paradzai mudzimu. Kati ifa hatizodini ba hatizoziba kuti tikati tichasvika mba tichinotaura nyaya kuti ndozvataurwa ndisekuru anhu makadini makanotora mushonga kwastori. Ndo pakasimuka vana vese vashuva vanhu vese vakaenda kwani kwastori kuti rega tinyatsokubvunza dzemunhu anongedzwa shuva kuti ndikanongedzwa kuti wamutosoka nditi titonye ndiyakaya pana pakatora mushonga wataura chokwadizvi ndekuti mudzimu haunyepiba. Mudzimu ani munhu yose adzabanga kutaura munhu anga akatoburikirwa akapfeka chiheti chemanheka chine mambere mazima uyariya ndikunongedza munhu ndikutaura nhari ndiyakagara akati ndauya ina handira kuenda pandakanzwa nyaya yekushinja mastatement akanhamba ndiri kumba vachitongesana newana wega wega handizvo kana nene munhu andatuma nendosvikirwa pano pahandizvo nditori muprofiti wandaudzwa kuti iwe ndiwe wakatora zvinhu kwasitora handizvere ndauya kuti undipawo zvinhu zvangu ndiendepi kumba handizvo because hatirambiba toroti zvinhu sitori watora zvinhu zvavaendepi hawo kumba kwawo handizvo mwana wamai wangu kubhadhara zvidini zvibhemu mushandizve zvege kuuraya hama handizvo
asi wastori vakataura musofa hanzvadzi yangu kunyamorokoko wachifona pafoni kuti ndolowo 10,000 US. Sadaroba kana vakataura muri n'anga taura ichokwadi toda kumira tinongedze munhu wacho kuti wastori 10,000 yange iri ichi yekuti Robin akatora chikwambo kuzvinhu zvangumba kwangu 10,000 ndatida kubva kuna ani kune uyu ndeyekuti yekuti angadzokise zvinhu zvangu kadzokise zvinhu zvangu eh imi mataura sikadzokise zvinhu zvangu makazoitei narupe ndosaka takati ngatiende tomangara ndekuti kwa Edmund Jongwe akaramba kuuya mushomo ngatiende kwani kwamambo Mutasa ndekuti pointi yangu ndokona pei maibata pei yangu kuti unatamba andanduziva musoro aiwa ndosaka nduti muruza nduta uyo haarambine murombo uyo haarambine murombo kana kuti mama mamutrasta sereki zvekuti mamatoti haiwa haana kutora kozi mimi munofanira kunga munofunga kuti sei story akanangidza uyo asina kunangidza mwese ende sei story audhimana 10,000 pakune uyo asodhimana pakune munesa mira mukona ndizota kuti chiwanhu chinoti chii handikanongedzwa handiti saka it's his duty handiti to prove his innocence kuti guys I'm innocent handiti kana kuti asi kuti aprove kuti ari innocent handitika munofolowa nzira yakambozvitaurwa nayo kwazvakabva ndo nzira imwe chete yamunodii yamunoshandisa asi you don't go to the same person ataura kuti uyu ndiye munhu hazviiti ba munopoenda kubairi hamudzoki kune chii kune munhu ataura wacho kuti uyu munhu akatora zvinhu zvazvo imimi endai nedzimwe nzira handika muenda neuyu handiti muona kuti zvekutaurwa nemurume uyu ichokwadi here kana kuti chi manyepo because ndikatarisa samuel renyeri harina kutonyorwa zvakanaka muzopoinendo samuel renyu harina kutonyorwa zvakanaka because samuel renyu ranga risikafaniri kuti nyambayo family versus story raifanira kunzi anonzi bambwani raifanira kunzi Ruben amirai raifanira kunzi ani versus ani because akapumwa ndiani asi muwedza zvandikuwedza kuti mudzidzise mudzidzisa nditi kuti samuel renyu raifanira kunge rakati Ruben nyambayo versus ani story because munhu adii apumwa nastory ndiani ndiRuben handizvo saka imimi chachiripo chachi chekuti uyu asungisa story isu chatoda kustokuna story auya kunoku kuti story aprove kuti zvishuwa Ruben ndakamupa chii handiti tinokwanisa kukumbira story munoku kuti story handikautunawo mwana unotuma nechii zvese handiti kana utora shuwa zvoiswa Ruben ane zvinhu zvako ngaatana gurwe nembama taurawo komana watana gure munhu nembama uona zvandikuzotoa taane pekutangira kubata ani taane pekutangira kubata chi story handika because right now zvatada kuita kuna story manje story sumuka story wati mumusha menyu imi kuna vanhu vatatu wakatora zvinhu zvake story waniwo wasati wabhadhara story baba unokwanisa kufendesa here vanhu vatatu vaoni kuti vanhu ava nezviro zvako ndoava izvozvo ndinozvigona dai kuri kumba izvo ndatopera nyoka dzangu ndinozvigona kana muchitora ndokupai 3 days asi inini pa3 days nene ndichikukumbira iwo kuti vanhu iwawo handikwanisi kuti ndiende korwisana nawo ndekuti anenge ari maachenzi angu akauya kopotera kuna baba vachitora mishonga saka ndinorwisa here munhu anenge auya mudare mangu iye ari munhu wangu ivo ndo vanenge vari kundirwisawo ndinozvikwanisa mambo story ndati awana dzisiri shamwari dzako nekuti wakukurwisa handiti asi chandikuda ini ndoti mhuri iyi uipuruvhire kuti zveshuwa mumhuri menyu mune vanhu vane zviro zvako ndo zvatinoda
Kuprova kwangu mambo ndiko kuti ndikasvika kumba kwangu ndichiudza mafambiro ndaita kuno. Chinonzi chikwambo chakafanana nembwa chinoita zvisiri izvo. Kuenda korwisa kwachinoita kwanyambaya chinoenda korwisa nomunhuwo zvake asina zvaanonga akatadza nekuti mushonga handi munhu bo kuite kutaurira kuti ibvo waenda woti zvakati uchidzoka kuti tibva tajekesa chokwadi. Sayo nhasi ndikatiyo nduda chidhoma chekundichengeta sokwasotomundichaya kuti chidhoma chakana chisisa kana chisikakwanisi kuteerera kana chiri kuchengeta munhu wacho achichaiyeyo pachinochaya wamizwa akuona zvizoa ndiri kuti iwewe wakomana wako iwo wanoteera instruction yako iwo yawavapa handiti wapinda mumba mako iwo unokumbira wakomana wari munhu wakomana ndoda munhu wokochengetedza mambo mutasa handizvo munhu wese angosvika padhuze namambo mutasa chayambama kana ngaite dzungu ndo assignment yodini yaumba handiti saka ini ndiri kuti enda kumba kwako ikoko wotaurira wakomanako kuti wakomana wanhu ndakapa mishonga yangu kwenyambayo waya hawasida kundibhadhara chii mari yangu saka ningi naningi handizvo iwe Potifa ronda John iwe Petso ronda Tumirai iwe Jackson ronda Ruben handizvo after 3 days ndovatazwa kuti Ruben waikwa nenyuchi Ruben obva aenda pamberi pebhuru obva wakomana shuwa ndidi because kuziva kwandoita inini wakomana kana kuti mauze ndai muchai hauna chimwe chinhu chaunoita kuti kukuchaya handizvoisa ndizoka kana zvasaka mudarira mambo zvinenge zvanaka nyamba yefamily neni saka ndati inini ndati chii iwewe story handizvo iwe chidzoka kumba kwako wosvika wotaurira wakomana wako kuti wakomana vanhu vaya wasikuda kundipa zviro zvangu aya handiti muri kuwasiwa ndinhingi naningi asi mhuri yandikumbira 3 days kuti tidodini takuwaziya vanhu saka zvatava kuti wakomanaka ndovati iwewe newe endai kune vanhu asi musaurayeba handiti musauraye ndoda kuti vanhu vadini wavaone chete wavaziye bazi kuti vanhu ava ndiwo ava chokwadi kuti tikwanise kukubhadharai baba story pamusoro ichangamire tinoda kutaura zvinhu zvinenge zvinoita tichibudisa pachena zvisingaite kutuma kwanoita chidhoma munhu akafa asiyana nekusvicha on magetsi zviri kutaurwa nachangamire ndiri kuzvinzwa inini ndinoenda koopira dare rangu sekuru mukoma paradzai neni mukoma adhiki tabva kwachangamire kwamambo mutasa mambo mutasa wati zvinhu zviri kunetsa kwanyambayo endai mooteere vanhu vakatora kuno murwise iwo ndapedza handizvo aiwa handidi mazuva ava handidi kupindura ipapo handitumwi zvisingaiti inini ndii ndinoziva zvidhoma zvangu zvandinotuma saka ndiri kupupura pamberi pamambo ndokuti mukada kupanana ma3 days tichadzoka hefuti pano okwa ini ndikubva ndakutaurisawo ndichipedza mhuri yekwanyambayo handizodi kuiona kuumba kwangu ichiuya yakawanda pamusoro penyaya iyi kunze kwekudzoka futi kupi pamambo kuno kuti tobhadharana newaya wakatora waya toripirana tichauya pamberi pani pamambo nokuti zvatinozoita tega uko mambo haazozivi patinozotaura neimwe nzira ezvo takazoita zvisiri zvipiba saka izvozvi ndatenda mambo mutasa ndimi mazogona kupedza dambudziko riya nyamasi unoyu mhuri yekwanyambayo handidi kukuonai kumba kwenyu kumba kwangu inini ndichadaidzwa nomupurisa wamambo mutasa kuti wana nyambayo wauya mudare nenyaya ipi iyaya nhingi wazouya ichiti anenge kutaura vese musauye kumhatso kwangu ba inini kubvawo pano ndakendawo kosumawo dare rangu rana paradzai ndinoziva magariro ndinoita naro kana zviri izvo tibva tatotenda dare riya razopera pamusoro ishangamire ndini ndinoitwa Ruben kuti give more nyamba inini ndiri kupikisana nezviri kutaura baba Stora patakaenda isusu kwababa Stora wakatibvisai mari tobva tabvisa mari ndini ndakatobvisa mari inini yekuti wasvikirwa baba Stora tabvisa mari kudaro wakataura kuti munhu arunzi Ruben ndopi ndikani handimuziba first time kumuona panapa akaramba hamba dzangu dziripo idzi kana audio tinayo akati Ruben anombobvira aromba chikomboba panapa kuruva ini Ruben atori muhari dzangu nemuningi noko anotsarwisa asara kumba watori muhari murunzi changamire
zvikanzi ndoda 250 US kuti ndibvise chi zita rangu muhari iwe nemunin'ina wangu chokwadi chiwa ndakatsvaga chi 250 kuti zita rangu ribvisewo muhari ari changamira ari pastora achitaura saka ndakazotoshamusika wanzwa kuti hanzi inini auya kumba uko akunongedza kuna mukoma wangu kuti ndiye akatora chikwapa ini apa yeti awana wacho vataura kunyatatu kuti aiwa zvachadabviswa muhari bazvo ari kuti inini ndakaiswa muhari namukoma saka ngaite zvaanogona murumo netiripo ndoda kuti shidzira ngaite zvaanogona sotsi animboshibe zita rangu ndoitwa Stole Savania. Indoitwa Stole Savania. Ndini ndakaenda kwa Nyambayo shure mekunge wana Nyambayo wauya kumba before mumashure takamboenda kunonzi kwa POC Nyambayo vachinge wauya kumba waine nhango dzatatoda kuitawo dzipamba pedu ichiwana tikasimudzana nana Nyambayo aya vataenda mumusha ingori family imwe chete wasiri avo vanhu saka tiri pakati pekuita nhango nana POC Nyambayo nemhuri yake takaona wana Nyambayo vamwe wauya vabva vazara mukicheni muyamwe ndikatobvunza ndini ndikati ko awa muri pamwe chete navo here wana Nyambayo akangoti hawana basa ihamadzani ihama dzedu dzekuruchera vowataurirwa nemudzimu kunzi Ruben ari kupi wana Nyambayo wakanga wabva kuruchera waya tikanzi Ruben ari kumba hapana kutaura zvakawanda ipapo zvikanzi anofanira kuuya kumba kwani kumba kwangu mudzimu waidaro zvekuti wasitore wangava ndiwo wakanongedza kuti Ruben ndiwo wakatora mushonga zvekuti uyo angauye kosungisa wasitore kudare kuti wari kutipumha takatora mushonga wasitore wana kumunongedza mudzimu waitotaura kwete kuti wauya kana kuti munga mumba vanogona kunzwa maodhi wese wana Nyambayo apa wana namba dzastory baba zvimwe zvacho tistate wadairiwo hawana kana namba yastory kana 1 susu 1 inini chidzokai wana Nyambayo chidzokai Stole inini Stole ndichange ndichikufona chiva mapiwa namba dzastory chiva mamba uchibva pastor obva pa namba dzawo ndinenge chida kuti ndizwe update yekuti wangani wadona ndakuzvizwa izvo ndozvandokuda because nyaya yekuti topereka because as long as your story ungori neclaim yekuti mirai magorubeni ndati inini as long as story uine stance yekuti vanhu vari mumusha umu wane asina kubhadhara zvinhu zvavo handiti kana waripo vanhu ivavo ngativazivewo kuti mhuri izive mhuri ite sei igadzikana ndochokwadi asi ini chimwe chandotora futi mhuri ka ndeyekuti imi pache zvenyu handiti pindai futi panzira pindai futi pindai futi munzira handiti muendawo futi neimwe direction makamirira chii Stole kuita kuti chokwadi chiite sei chijeki because ndatoona kuti wakomana waStole wane hasha saka nawe nehasha ndoziva kuti wakomana watatu waunouya kubhadhara mai vacho saka chiendai muendai muita izvozvo pamusoro changamire ini ndodzi tafadzwa Nyambayo taenda kwaStole ndakabvunzwa nenhau yekugwa baba vangu kwabviswa matombo yanga musoro ezasi aya nemazairi paguva ndadaro Stole vanhu vakabata-bata kumba kwenyu ava pana here munhu akauya achida kugadzirwa nezvenhau yeguva ramudhara wangu vanhu kwabviswa matombo yakatoenda zvezvikwadi vakati mazai aripo futi asi munhu idofo ndomba mazai kuti inoise mazai paguva uisa mazai pachena chena munhu idofo saka amenda ndobatsirikanawo izvozvautaura handikadzokorora futi kuti munhu ndiwe Manyambayo futi akaita izvo uruchaiwa